Royal Mint, ndakaona post yako yawakaita uchiti waneta nema 2 cents angu wakumbodawo ma 2 cents angu muzvinhu zvakafanana nema early marriage, child marriages, stop drug use, bla bla bla. Royal, kasi watanga kuuya papeji pangu nhasi. Inini zvinhu zvawakaendera kuchikoro kuti unodzidzisa vanhu vekurehab kwenyu kuya ini ndozvitaura ndisina chikoro chandakaenda. Iwo roda ma 2 cents angu asi pane kwamuda wamashandisa. Kana pane kwamuda wamashandisa, employ me. I can help you with that without me going to school. Inini wisdom ndoziva kuti munogona kunge muchitondidzikisira and stuff. Mukatondiona ndichitotaurawo zvinhu zvemafiriji. Kutongofambisawo nguva. But inini zvinhu zvamuri kuenderawo chikoro ina handizvoenderi kuchikoro because I got the wisdom. So Royal Mint, kana muine zvamuda kubetserwa nazvo kumatrix, pay me. I will not do it for free. Because I noticed kuti munotora zvinhu zvandienda posta ma 2 cents angu inini anonyanya kutaura. In I think pandinoti 2 cents dzangu, I must say $500 yangu panyaya iyi because I speak sense. And kuspeaka sense hakuna nechikoro, hakuna kuti wakadzidzepi. Wisdom and confidence. I think pane zvinhu zvamuri kutsvaga pandiri zvamuri kuda kumatrix kwenyu. You can employ me. I will not say my 2 cents for free. I'm tired now of doing things for free. And people will use my wisdom to get the money, whilst the owner of the wisdom is not getting anything. So Royal Mint, ndati kana uri kuti ndiite izvozvo, pay me. I'm tired of doing it for free. Alright, ndauyawo ne 2 cents dzangu panyaya yewisdom yamabrechu. Dambudziko mberi kutoitika nderekuti varume kana musingarukise vakadzi venyu nevasikana venyu asi muchida munhu representable muda kuti zviitwe nani. Izvi zviri kunetsekana nenyaya yemabhazi. Achatauri mazita emabhazi ari kuita matsaona madhiraivha. Vanhu vari kuramba vachiita futi dambudziko rekusabhadhara squared. Ndo imwe nyaya futi. Saka zvinhu zvacho handi mukuona kuti zviri kungosangana. Unotora mari yemunhu iwe mavhenda aya anenge achitotsvaguwo kurarama. Saka usasvike uchichema kana ati domasi dollar maprofits aya mashoma zvisingaita. Iko kurorwa kwacho kuri kutongonetsawo zvako. To be honest, varume vacho vashoma mukavadadira mabasa hakuna futi. Kutaura chokwadi zvinhu zvacho zviri confusing. Kutaura chokwadi zvinhu zvacho zviri very confusing. Saka ukada kutozvigarira pasi undozopedzera watoona kuti tikutongoroyana paukama. Idzodzi hama dzedu idzodzi azviite kuti uroyewe nemutoro. Iwo masari acho anombochekwa. Ndiani ari kucheka masari ende anozozorwa chii? Because nyaya yemafuta ekuzora mamwe acho mafeki. Ari kubva mheno nechepazambia here apa mheno ari kungosvika kunoko achingonzi kana wafunga kuti ugene weight, kana wafunga kuvaka muiri, kana uchida kutsvaga basa tibate panhamba idzi. Aina chaziva. Ndatumwa naMwari kuti ndikuudzei mashoko aya. Don't force my relationship nevanhu. Mwari vanotoziva the best for you. Makambozviona kuti kune umwe munhu so anokuitira mamwe mashura ekuti kana newe wega so unobva watanga kuti bati munhu uyu wobva wada kuzvimanikidza paari akuitira shura. Mwari ari kukuratidza kuti this person haaiti kurarama naye mulife mako, so you better stay. Chinhu chimwe chinoitwa nevanhu vachitirwadzisa, trust me, it's God who is actually talking to us kutionesa kuti red flag iyi mwanangu siyana nemunhu iyeye. Mumashamwari umu, mumarelationships umu, muzvikwata umu, uri kuitirwa zvinhu nemumwe munhu wekuti unonyatsoona wega kuti chini ichi, why me? It's not because why you. Mwari ari kukuratidza zvidiki zvezvinhu zvaanokwanisa kuita munhu iyeye. So iwewe stay away from vanhu vanokuonesa ma-red flags. Gaya kuti isusu patakatomitiswa takatombosvika pakuda kutoshora Mwari kuti nai Mwari why ndamitiswa. Mwari knows the best kuti ukamitiswa nemunhu uyu ukaita marriage nemunhu uyu hauzokwanisi kuva mabridge tomorrow. But isusu munguva yacho iyo tinobva tasdemba yo wena why me why. Mwari vane zvakanaka zvavakakugadzirira.
All you have to do is to accept the defeat and move on. Regai kumanikidza pane vanhu vanogara vachikurwadzisai moyo yenyu. Vanhu ivavo vanotokuitirai zvinhu zvekuti Mwari vanotokuratidza kuti this person is very very dangerous. Look at this small portion yezvaanokwanisa kukuitira. But ndawa iwewe hau believe in God. Unobva wada kuswera uchiti why me uchinyengerera. Munhu iyeye nhasi awaratidzwa kuti anohura. Mwari vatokuratidza. Mangwana is capable of kukupa chirwere. Stay away kune vanhu vari kuonesai ma red flags. Mwari vanenge vachizama kuratidza kuti uyu munhu haasi wemulife mako. Ndo zvandandatumwa naMwari nhasi. Bye. Mafamba makagadwa. Munofamba magadwa mudhara. Zvikanzi mungabiwa nechipo chenyu. Mukaendwa nacho. Murida sei? Murupedza. Ndakuona muchipedza nawo. Mupedza nawo. Hapana runetsa. Hapana zoda nini. Indorova kai makambonzo. Makauzo. But saka hapana zvakuda ndipindire ndiro vanhu. Hapasati. Vane respect. Samurida sei? Bo, ndada kuona makanzonya yacho. Makanzi. Nani? Oh, mukati ndotobva uchikoro nakananga. Makadzonya yacho ndeye. Masinaunza? Amaoza? Ndinozotsanangura zvese. Oh, inini ndakaisa post kainini. Ndikati no, mfana ane chipo. Superstar. Ndavatengera drip. Rimangoma ava. Drip anoza chi? Chi? Dzakaita sei? Drip remangoma chaicharo rasuperstar chaicharo ndorari ndikati ndinoda kuvatengera drip rasuperstar. Saka apa muri kuita sei? Sure. Saka nyaya yatongoitika dambudziko chete randinaro nhasi nderekuti ndiri busy. But ndatongoti hamungaende tisina kuonana. Mazvisiza? Hamungaende tisina kuonana, but drip ndotenga. Handisi kurutengera muno muZimbabwe, but drip ndouya nayo. But semunhu auya manje zvanhasi. Inini nditori follower yenyu, nditori fan zvekudaro zvanhasi. Drip ndachazoya naro ndokudedza futi moyo. Handizvi. Murambe makatsika mudhaya. Munonyorwa nani? Hapana. Munotonyora mega? Masongs etsaya? Kuti munoroera freestyle. Asina ridi. Sungorowa freestyle. Varitoda rhythm. Satodi tombera maoko. Ndikati pakuratiwa. Ameni. Ndikati chi ndatouya ndinasisirwa yaumindi. Paiko zvinondiri kurova fanza plenty. Iko zvinondosvika ndichiita plenty. Kana ndasvika ndikati chi magete yuti musabate futi zvinodhaka. Aiwa ndinorambawo sadaka. Imimi musabate kazvinodhaka. Say no to drugs iko zvino. Ndikati ndakarowa futi bhachi futi rebheki. Paiko zvinondiri kupfeka futi mateki. Varikuona kuti ndouraya futi wochekeki. Vanokuti ndati so tiri muhonda fiti. Vamwe vari kundibvunza kuti futi asi ini futi ndititi. Aiwa ndatopinda iri futiwo futi ziviti. Ndosvika vese ndichito ndikati pakudiwa ewo. Ayo, mfana wanguka. Samiski wanzwa. Zvinodhaka izvo zvosiyana nazvo chero vakazotaura nezvazvo. Achitorwa nti siyana nazvo. Chichipo chandotoona kuti wambotora zvinodhaka. Unomadoro? Burongo? Mutoriro? Mbanje? But uri kubhura dhanzi. Handikuzona. Saka chero kumberi uku usambozokufuirwa kuti unoribhura chete wakadhakwa nti. Muri kupedza mudhara. Saka tobatana. Inini drip renyu mune makuru mangani? Mune 10. Drip renyu ndichatsvaga. Ndokufonera imwe yemoto. Handisi kuritenga munhu. But drip renyu ndikuya nayo. Ndokufonera imwe yemodi motora drip. Auti munyatsopedze nawo. Manje teta kutobhukwa anti. Mama teta kutobhukwa because munopedza nawo. And aiwa bomb maita basa taunana ndafara singaiti. Ndiri fani. Chero vakasakuteerera ini ndokuteerera into one. And aiwa iribo maita basa. And
pane iwe yatakaona yakaposta musi wa 1